Uzizwa kuti unosara kura ine uwo anoti chaburike zvokudaro uziva unotooni kuti Good afternoon, everyone. My diaries. I want to take this opportunity kutenda vanhu vese vakakwanisa kubatsira. I think weeks ago makanzwa kuti mwedzi yakapera one of the diary members vainzi Sisi Tsitsi Duri vakanga vachirwara and the situation was very bad. She was diagnosed with cancer. Ndakatanga kufonerwa naSisimeli vachindiudza story yavo kuti tine mumwe mudiaries wedu ari kuCape Town. She's very serious. Saka vanga vanzi nevanhu pahospital, you need to look for someone, an undertaker anogona kuuya kuzotora agara ari pastand-by because munhu uyu hapasisina mukana wekuti angararame nguva yakareba. Ndipo vakandifonera vachiti Mr. Munetsi tapiwo namba yenyu naSisimeli. Ndipo pandavabvunza kuti saka situation yachino yakamira sei. Vakanzi vaMunetsi, this is a very painful situation. So you need to be on standby. Vanhu hospital vataura kuti there is no more hope, there is no more future. Saka varitoda madetails enyu. Vadaro manje ndakabva ndavapa madetails, but my response to them was musatye, ngatimbonamatai. Mwari anogona kuita a miracle. But I could see kuti my family members achona angato lose hope isingaite with the situation. Ndabva vati no problem vaMunetsi, but tatoudzwa kuti nhasoro mangwana. Ndakati aiwa isusu hatibhilive izvozvo, tinobhiliva kuti ngatimbonamatai. I want to thank you guys vakaramba vachinamata. After vanzwaro nemadoctors avaudza kuti she won't survive the next 24 hours. But Mwari akakwanisa kuvapo mamwe mazuva ekuti vakwanise kurarama. And then actually after 2 weeks dzakapera ito ndipo vakazokwanisa kushaika. So now as the family approached me and say, Mr. Munetsi, we need your assistance in terms of taking this body from Cape Town to Zimbabwe. This is a very painful story, guys. Yekuti sisi vakauya kuSouth Africa vachiti vari kuuya kuzoshanda, vane mari, vari kuuya kuzosenzera mhuri yavo, and vasiya vana 2 with the father of the kids. I'm going to ask them to very soon, vane mashoko vada kungotaurawo ekutenda madiaries nekubatsirwa kwavakaita nesupport yavakapiwa. Kune vamwe vanamatirawo vaivapo a lot of kind of support. So I'm going to ask them kuti vauye manje. So we are going to I'm going to repatriate this body from, they are already in Johannesburg. We are taking this body to Bonde Valley. Pavari kutarisirwa kuti vachandovigwa musi weSunday. As I said to you guys, as my diaries, I think you should also consider my families anenge akadai, kuti vana vanosarawo, kuti pana anokwanisa kuzoitawo muchiitawo mafollow up kuti vana ava vari kuchengetwa sei, vari kurarama sei. I know the father is there, but makangoramba muchipawo support yamaita kuna mai vachona. Mwari anokuropafadzai. Mukoma, do you think tidetseroka baba vana? Maybe she might want to say some few words.
Yep, master. Uri kuenda kupi nasi? Hausi kuenda kuzimu? Alright. So ndiyo nyaya yachona. Vana vasiwa vadiki stereki. It's trauma kuvana. I think they are aware kuti munhu akatakurwa ari mutrailer ndimai vachona. Ende vana vakundogara kuZimbabwe vari kuchengetwa natete vavo. Zvinhu zvakangooma. Vari kuuya? Alright. But chandoda ngokutenda yangu Sisimeli ndezvekuti zvamuri kuita izvi muri kubatsira vanhu vazhinji Sisimeli. And at the end of the day, sometimes when you provide service to the community, vanhu vanenge vachitaurawo zvakasiyana semukoma. Ndine chamungade kutaurawo here kumadiaries. Sisimeli. I just want to say thank you for the service that you give us from the start, because we have been looking for an undertaker. Mukadzi wangu vaakarwara ari kuhospital, so I did find Mr. Munez is the one who organized everything. Kusvika patiri nhasi kubva kuCape Town transport, we did travel nicely. I don't have a problem with that. And also we are still on the way. We are going to we Cape had Town. some problems, but Yeah, we are okay. We are of okay course, about that, yeah. at first, yeah, we had some problems. I think like Shinongetika Pama funerals, but otherwise we managed to, we managed to sit down, Yeah. put it to one solution. That's So we are happy so far. We are okay. Thank you so much. Because end of the day vanhu vanotadzirana vachitaurirana plus nesituation yatiri, it's like tiri kuchema, so Yeah. we So have vana anger already, yeah. vana vangani vasiwa manje? Vana Two. one ane 9 years, Uyu ndiye ane 9. ane 9 years, yeah. Uyu ane Diki ane 4 years. ane 4 years. Yes, yeah. Saka apa vakundogara kumusha manje? Vanogara kumusha kuna tete. Kuna tete. Alright. Obviously mimi munopoto muchingochekawo. Yeah, that's true. I will have to take care of them. Alright, mukoma. Okay. Okay, maitabasa. Alright. Guys, this is the situation that we are at the moment. Vanga vachitaura vandi is the father. Vana 2 vasiwa. We thought maybe it was not really proper for us kuti tiburitse vana pa live yatinayo, but vana vachiri vadiki mangonzwa mukore wachona kuti they are still very very young. Chandongokumbirawo hama dzangu ndezvekuti ngatibatanei semaZimbabweans, ngatingorambai takabatana kudai, ramangwana rizikanwe. Every day we are burying our brothers, we are repatriating our sisters from South Africa to Zimbabwe. I can tell you kuti things are not really going well. Kana uchikwanisa kudya chikafu nekumuka unofana kutenda Mwari. I deal every day. If you check today, it's Friday, we are sending about 8 bodies from South Africa. It's only me. Saka, it's actually said last week I think we repatriated maybe 12 bodies. I cannot tell you about week before. There was a strike now. We are not really making money. Some people, they may think kutana Mr. Munetsi Mulkita Mari. This service is all about helping people, understanding that when people they are in pain, they need assistance. Andichi Mwari akuropafadze nekuwa na mari nekuchema kwevanhu, but Mwari akatikomborerawo, akatipo dzimwe njere, akatipo mamwe business opportunities ekuti tibatsirane semaZimbabweans. So my diaries, it's actually said kuti one of your prominent members vaenjoya service payakatanga diaries ichitanga, Sisi Tsitsi was the one of vakatangisisa nayo nana Sisimeli pavakatangawo, marasikirwa ne1 family member. In conclusion, ndongokumbirawo kuti ngatinamatirewo mhuri iyi ichabva Johannesburg ichienda kuHonde Valley. Mwanamatirewo kuti vafambe zvakanaka. Kune vamwe vakabatsirawo, friends makaunganidza mari, relatives, diaries. Pamwe pachona vanhu vauye kuFacebook kwaSisimeli pakaitika nhamo, vanozongopedzisira vangoitawo zvavanenge vangoita kuti vabatsirane. Kune vamwe kutiwo individuals pakaitikawo nhamo, tinongova approachawo kuti no, aiwa paitika problem. So thank you very much. Sisimeli, I thought I would aid you, but because of the time, because I want to clear them so that they can leave as soon as possible, I would like to say
Thank you very much. Hanzi nevamwe I hate cancer. Guys, any disease mazuano inouraya. Sisi ava vakatambudzika guys. Handiri kukunyeperai. The pain was too much. Even for their husband. He went through all this pain and he was alone. And now, one family member, Pasisina, asiwa nevana two. I can just simply say kuti zvinhu kumira mushe. This can happen to you, this can happen to anyone. But what is more important, brothers and sisters, let's remain united. We need to love one another. We need to support each other. Again, Sisimeli, thank you very much. You wouldn't know how it is really helping many people, reaching many souls. God bless you all.